My God, ndinotambirai nezita raJesu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ndinofara zvikuru taura nemi, dzidza pamwe chete. Nhasi chidzidzo chedu chinonzi peteni. Peteni. Vazhinji tinoiziva kana tichitarisa mabhuku evana vechikoro vachiita peteni. Peteni inova runyoro runotanga kwekutanga kusvika kwekupedzisira kuchinyorwa zvakafanana zvinodzokorora. Zvawamboona kwekutanga ndozvauchaona pakati, ndozvauchaona kwekupedzisira. Kana ari makwire dzike kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Pachirungu vanotaura kuti ivo patterns are meant to be broken. Pattern haina kunaka kana isakunakidze. Ziva zvekuita kana zvisiri kukuitira zviri kuitika. Vazhinji tinogona kuziva zviri kuitika but totadza kuziva zvekuita. Ndo dambudziko revazhinji. Mufundisi pese pandadanana nemunhu anondisiya kana akutaura zvekuroora. Ndikadanana nemunhu akandiroora ndikangoita mwana anondisiya. Izvi zvadzokorora ruviri nevanhu vakasiyana kureva kuti yave pattern. Asi ndaziva zviri kuitika, ndatadza kuziva zvekuita. Saka zvinhu zviri zvinoda kuzivikanwa zviri kuitika nezvekuita kuti zviri kuitika zvirege kuramba zvichiitika. Ndipo panouya shoko raMwari, ndo panouya kufemerwa nemweya waMwari kutipa uchenjeri nezivo yamweya, zivo yamweya mutsvene yekudhila nezvinhu zvemweya. Zvinhu zvemweya zvinowanza kuda uchenjeri hwapamweya nenzira dzepamweya kuti zvipedzwe kana kuti zvidamburwe. Handizive chiri kukunetsa iko zvino kana kuti chauri kusangana nacho, but kuna mapeteni anonetsa kuona, anotoda uchenjeri kana kuti maziso emweya kuona kuti iyi yave peteni yekuti gore negore anouya akafanana kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Ndikati izvezvi utarire makore kubva 2015, ndoda kupa nguva yamakore 10. Kubva 2015 tarisa makore ose iwaya kuti akasiyana here negore ra2025. Zvii zvawakawana muna 2015, zvii zvawakawana muna 2016, zvii zvawakawana kunosvika pana 2025. Kana wakabva 2015 uchiloja kunosvika 2025 uchiri kuloja, pane pattern iri mutime, kwete pattern iri mulife mako. Chaiswa mupattern makore, chave pattern makore ari barren, makore asina allocation yako, makore ari kuramba kukupa zvaunofanirwa kupiwa kana kuti zvawakapiwa naMwari. Nekuti Mwari sekutaura kwaanoita kuna Galatians chapter 4 verse 4 kuti nekuzara kwenguva mwanakomana wemunhu akazviratidza kuvanhu. Nekukwana kwenguva, chakanga chakaiswa munguva chakauya. Kureva kuti Mwari kana vaine zvavakatipa, zvavakatirongera, zvavakatigadzirira, vanozvigadzika muconveyor belt inonzi time. But time ikagadzirwa newakaipa, ikabatwa newakaipa, ikapeternizwa kana kuti ikaiswa pattern, nguva imwe chete inotanga kudzokorora. Zvayakamboita gore rakapera zvoitika zvegore rino. Saka unorarama gore rimwe chete kwamakore 10 ukatadza kuziva kuti uri muna 2015 wa 2025 kana kuti uri muna 2025 wa 2015. Nekuda kwekuti zvawakaona nekusaona muna 2015 ndo zvauri kuona nekusaona muna 2025. Chasiyana manhamba emakore but zvirimo
zvimwe chete, kureva kuti ipattern kwekutanga nepattern kwekupedzisira. Zvimwe chete zvauri kuona, but at different points of life. Hama mudikani, Mwari ndiMwari vanotipa uchenjeri, ndiMwarizve vanotivhura maziso, maziso ekuti tione zvisingaoneki nyore. Mwari kana vakuda kugadzirisa upenyu hwako, chinhu chavanotanga kuita kuvhura maziso ako kuti uone. Kana uchirangarira uri munhu anoteerera paunotaura nevanhu, une nguva yaunoti ukatsanangurira munhu anoona asiri bofu, uchimuti zvaunoona rori iya painouya ichiita seiri kutakura marara, vakomana vemabhini vanenge vachitoba mabhini vachinotengesa. Havatakure marara oga, vanotakura namasaga emarara. Chavanomakurira vanenge vachida kuzonomatengesa. Saka paunoisa bhini panze, iwe usaenda mumba, gara nebhini rako, wovapa wovati kandai saga pasi. Anoti, oh, I see. Munhu agara anoona akutaura izvezvi kuti ndakuona. Saka pane kuona kweruzivo, kuona kweuchenjeri, kuona kweunderstanding, kuona kwekuziva chokwadi chezviri kuitika, kana kuti kuona zviri kuitika chaizvo pane zviri kuitika zviri pachena. Saka Mwari vakatanga kukuvhura maziso ako, vakuempower kuti ugadzirise chiri behind zvauri kusangana nazvo muupenyu. Nekuti zvinoitika zviitiko zveupenyu zvinongoteera runyoro kana kuti script riri mumweya. Zvinorayirwa nechiri mumweya kuti itikai nenzira yakati. Zvinova kazhinji zvinenge zvakapesana nezvaunoda. Ndo panoshanda munamato, kuti munamato ndewe mweya. Asi isu patinonamata pamweya, tinotarisira kuona maresults panyama. Kureva kuti kumweya ndo kunoshandurwa zvinhu zvakanaka kuti zvive zvakaipa, zvinhu zvakaipa zvive zvakanaka. Saka kana wakuda mota mugaraji, gona kuenda kumota mumweya, gona kutora mota mumweya. Kana wakuda kuchinja kwaunogara, magariro aunoita, mararamiro aunoita, matsvagirwa aunoita nemaclients, gona kuenda munyika yemweya unochinja pattern yamafambiro ako, kuti iwewe pattern yeupenyu hwako yakamira sei. Kune pattern dzemakwire dzike, kune pattern dzamazigizegi, kuna pattern dzematsetse. Handichazivi kuti taidziti chii kare. Imwe neimwe ine zvainokonzera kuruoko rwemwana, kana kuti mukugona kwemwana, kana kutadza kwemwana. Ticha vanotoona kuti uyu achanetseka nema-B, achanetseka nema-E, achanetseka nema-U, nekuda kwekuti pattern iyi iri kumunetsa. Aurorwe kana pattern yekuroorwa wakaitadza kuigadzirisa mukati meupenyu, wakaitadza kuinyora pamweya mukati meupenyu. Kuine yakanyorwa natete, kuine yakanyorwa nambuya. Jesu pachapta yatida kuverenga ane chinhu chaari kutaura, chaari kuti iyi musazoshamisika panoitika izvi, nekuti ipattern iripo yandiri kusiya iripo. Bhuku yaJohn chapter 16 inodzidzisa zvikuru kana kuti zvakanyanya pamusoro pemapattern ari mumweya. Jesu akatotsanangura kuti nekuda kwepattern iyoyi musina chamatadza, musina wamatadzira.
Tarisirai kuitirwa izvi zvinoitirwa vanhu vatadzira vanhu, nekuti ipeteni yenyika ino, ipeteni ichateerwa nekufambwa, ichararamiwa nevose vanondida, vanonditevera. Regai ndiverenge kubva kubhuku yaJohn chapter 16 verse ya 1 and 2. Inoti, zvinhu izvi ndakuudzai kuti murege kugumburwa, murege kukanganisika. Vachakubudisai mumasinagogi, asi nguva inosvika mumwe nemumwe wakakuurayai uchati unobatira Mwari basa. Verse 3, zvinhu izvozvi vachazviita kwamuri nokuti havana kuziva Baba kana ini. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yacho yasvika mugozvirangarira kuti ndakakuudzai. Handina kukuudzai izvi kubva pakutanga nokuti ndaiva nemi. Vari kuti kune peteni inofambwa, inoteverwa, zvisinei nenguva, zvinongoitika nekuda kwekuti ipeteni iri munyika yemweya, iscript inodramatidzwa neupenyu, ndo chinonzi peteni. Jesu ari kuti iwewe uri kuzvinzwa nhasi, zvichaitika kwauri zvakaitika kwandiri nekuti ipeteni. Saka zvakaitika kuna tete zvikaitika kuna sisi, zvinogona kuitika kwauri ukagona, kwete kutadza, ukagona kusatevedzera mapeteni. Regai ndikujekesere nditaure ndichiti peteni, mabrekerwe ayo inobrekwa nekunyora kana kutevedzera imwe peteni, nekuchinja grade. Mwana ari grade 2 anoita mapeteni, but mwana ari grade 4 anoita maletters. Saka ukakura pamweya ukazvidevelopa magrade, unobuda mugrade raana tete nevasikana vasingaroorwe vekudzinza renyu. Zvemapeteni ekusaroorwa zvine magrade, zvine malevels. Saka chinodiwa kukura pamweya. Unokura sei? Unokura neshoko, unokura nemunamato, unokura nekutsanya, unokura nekupa. Saka ukaona muine peteni mulife yako yokuti kumhuri kwenyu muri 9 hakuna anemba, gore negore munopinda mugore idzva poshayikwa chitsva, mopinda mugore itsva nezvitsaru zvegore rakapfuura kana kuti zvemakore akadarika, iro gore riri itsva rine zvitsva, muchinzi happy new year. Poshayikwa chekuva happy nacho, poshayikwa chinhu chiri new, kongosara ye. Ipeteni inokonzera izvozvo, kuti wakamboita rudo nemukomana gore rakapera, zvikapera pasina chiri happy, pasina chiri new, ndokupinda zverimwe gore nemukomana munyowani, but kurambwa kongova kumwe chete kuri old kunge kwegore rakapera. Yava peteni. Mari unoibata semabatiro wakamboita gore rakapera, gore rino waibatazve, but chitsva chayauya nacho hapana. Same old figure, nothing new. Pay yako ndiyoyo for the past 10 years, but gore after gore hapana chitsva, nekuti ipeteni yauri kurarama. Yanzi naJesu, tarisirai izvi, solongo muineni muri mandiri, ndiri mamuri, hamuna kwamunobuda. Saka kana uri muropa, uri mumhuri, uri mumunhu akatanga peteni, tarisira kurarama mararamiro akaita. Saka maauthors amapeteni mumadzinza medu, vana tete vakatanga kurambwa varoorwa, ndo varidzi vepeteni. Ende tikaramba tiine connection navo, tiri mavari ivo vari matiri,
tinofamba mafambiro avakaita, tinofambirwa nezvinhu mafambiro azvakavaitira, tinorambwa nevanhu nezvinhu semarambirwo avakaita, but tasiyana mazita, tasiyana maeji, tasiyana nguva, but tisina kusiyana pazita. Tiri munhu mumwe chete ari kurarama munguva dzakasiyana nezita rakasiyana. Saka unofanirwa kusvika paunotanga kana kuti paunogona kuramba tete vari mauri kubudikidza neropa ramunosheya rimwe chete, kuti I reject every other person in me. I stand alone with Jesus and my blood is cleansed by the name of Jesus. Ndinozvisunungura nekudambura ukama hwangu nehama dzangu panyama nepamweya, ndomira naJesu. Hazvireve kuti hama dzako hazisiri hama dzako, ihama dzako pakufambidzana, but munyika yemweya nemuzviitiko hamusisiri hama. Munoziva here kuti inini musi wandakasarudza Mwari ndakaramba hama? Nenzira ipi? Ndakaramba kuti zvinoitika kwaJehu kumhuri yavo, ukatarisa zviri kuitika kumhuri yangu, haufani kunozviwana zvichiitika kwandiri, nekuti hatisisiri vamwe chete, nekuda kwekuti ndakasarudza Jesu samambo namuponesi weupenyu hwangu. I now belong to the tribe of Judah, not the tribe of Jehu. Are we together? Saka iwewe musi waunotendeuka kana kuti musi wawakatendeuka, chimwe chezvinhu chavakaramba ipattern, chawakaramba ilifestyle, chawakaramba maitikiro ezvinhu nekusaitikiro ezvinhu mulife yedzinza rako. Saka unofanirwa kuti ukatarisa kwavakabva unoona zvaiitikako, wotarisa kuno kuona zvinoitika kana uri kunoko. Haufanirwi kuti uri mumvura unoita dhasi semunhu ari mudhezeti kana kuti ari mudhaga. Pane era ipapo, and era iyoyo inotera kusaziva. Munhu ari mumvura nemunhu ari pahuruva, makumbo enyu, maoko enyu, misoro yenyu inofanirwa kusiyana zvinoonekwa nevanhu. Hatifanirwe kuti iwewe unonamata uri kuchema nechinhu chimwe chete, uri kuonekwa uine chinhu chimwe chete chiri kuonekwa pane munhu asinganamate. Ramba kurarama mupeteni yakararamiwa nemadzitateguru ako. Taura iko zvino kuti ndinobuda mupeteni yamadzitateguru, ndinopinda mupeteni yaJesu, peteni yokukunda, peteni yokupembera, peteni yezvakanaka. Mwana waMwari, ndinokudana kuservice yemusi wa29 March 2025 pachitungwiza unit L Hall. Usateerera zviri kutaurwa munyika, usateerera zviri kutaurwa mupfungwa, usateerera zviri kutaurwa nehomwe yako. Uya kuna Mwari usunungurwe, uya kuna Mwari wakasununguka ugopiwa zvakakodzerana newe panguva ino, mugore rino. Mwari vakuitire zvishamiso, vakuitire zvikuru, vakusiyanise nehama neshamwari dzisinganamate. Urege kuva wekusekwa, wekushorwa, weexample. Vanhu pavanokuona vanoshandisa example yekuti uri chii. Vazhinji vanonzi zvekunamata zvishande, tarisai mhingi. Mwari havazvide, usasvibidza zita raMwari. Huya vakubate, vakusunungure. Zuva rezvinoitika zvina urizive. Enda unoverenga bhuku yaMavambo kana kuti Genesis, kubva pachapter ya12 kudzika kunosvika kuma23, unoona kuti Abrahamu akaita makore 25, 25. Mwari vachingotaura naye nekuda kwekuva nemwana. Kusvika 1 year 1 day, Mwari vakamushanyira vakati, gore rinouya nguva ino unenge uine mwana. 25 years later, akangomira nekutenda, achitenda kuti Mwari vanomuitira zvisinei nenguva, zvisinei nemamiriro akanga aita miviri yavo. Mwari havanei nezvakakukomberedza, havanei nezvingangokutadzisa. Chavada vanoita nekuti vanogona, nyangwe pasingagonekwe ivo vanogona. Saka usafunga kuti Mwari vachamiswa kukurodza nekuda kweeji, vachamiswa kukupa mwana nekuda kweeji. Tenda kuti Mwari ndiMwari vanogona, woperera ipapo. Wotozviudza nhasi kuti Mwari ndiMwari vanogona, woperera ipapo. Ziva izvozvo, wozviisa pastatus yako kuti Mwari ndiMwari vanogona.
no matter zvinhu zvese zviri kupointa kufailure, zviri kupointa kudisaster, zviri kupointa kueno, Mwari ndiMwari vanogona. Ende ukangodaro ukaita declaration iyo, the devil will know and every system will know kuti Mwari ndiMwari vanogona. Nyangwe tatry kutadzisa, we cannot succeed nekuti Mwari ndiMwari vanogona. Amen.